Phones. Already now do all of them who want to join Danger Zone. So AK, tell them say to move forward. Danger Zone. Man, we vakutanga kuti dana asi kare kare vaitati naukama mai aifunga tiri kutamba nyangwe tikavanyengerera sei vairamba zvinova kuti dana asi kare kare vaitati naukama mai aifunga tiri kutamba nyangwe tikavanyengerera sei vairamba svika kwamwene svike kwako chimondiratidzawo zvauri kuita kwako chimondivhurira ndipinde chimondiratidza mgono kuti ndipinde tichivafudza tikashinga vetitira muzindo nyangwe titezwe nanga vengotiti azvizibo kwavafunza vengoti wedano vasina zviona vakutifurira maziso vakutanga kuti dana asi kare kare vaitati naukama mai aifunga tiri kutamba nyangwe tikavanyengerera sei vairamba zvinova kuti dana asi kare kare vaitati naukama mai aifunga tiri kutamba nyangwe tikavanyengerera sei vairamba vakutanga kunditi freeman uri mukuru wemagitare vakutamba ngoma rangu pindura usika mutare diesel glampo mpakose kubuda kumare vakungoti Danger Zone ndikasungwa neutare asi ndoti kwete kosipatava kure saka jeisi vasiye vakadaro sota kure akazvigadzika umambo kare sina chiuni saka vari kude ngavapfekwetiri vakutanga kuti dana asi kare kare vaitati naukama wai aifunga tiri kutamba nyangwe tikavanya